Sala. My name is Chyson. Ali Muhammad Sala. Skylight Atena 1529. Timu ya baba. Kana mejida mumba Chyson. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Skylight saneta chingo kwidze maka variko wajasima mdori aivonoisa buri Vavengi variko pafeya vakati gara bamba. Mwana wangu usaneta chingorowa namba. Vari kuda kuti isu tigozhamba. Manje yatinete tinosiya wazvimba. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Mukoma wangu urikona chi Satani ane switch anopinda pachilodilodi azogoni pachigodi. Satani ane pawa asi akunde Mwari. Ukaona vachimwaya bute vanenge vachideketera kuti usaite mari. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Skylight saneta chingo kwidze maka variko wajasima mdori aivonoisa buri Vavengi variko pafeya vakati gara bamba. Mwana wangu usaneta chingorowa namba. Vari kuda kuti isu tigozhamba. Manje yatinete tinosiya wazvimba. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Ndati yariko. Anotimiririra ndiBaba. Agara une mwenje rimari chauya. Mukoma wangu urikona chi Satani ane switch anopinda pachilodilodi azogoni pachigodi. Satani ane pawa asi akunde Mwari. Ukaona vachimwaya bute vanenge vachideketera kuti usaite mari.